Maswera sei mhuri yeZimbabwe. Ndamboti ndiwe zvangu nehuro shoma ndisingapedzi nguva yevazhinji kana kutaura mashoko akawanda wanda, asi ndandichiti mhuri yeZimbabwe hurudziro ndeyekuti dei tagona tabatana. Struggle inoda vanhu kuti vabatane tive nezwi rimwe chete, tirege kutsvaka pane chidoko doko chaitwa naningi toshoropodza kana kushora. Vamwe tiri kutoona kana machanel akavhurira kungotsvaga chete kuti ningi akataura zvakati vakumanya vachindosoropodza, zvinova zvinhu zvisina kunaka. Dai tagona taziva kuti chinangwa chedu ndechimwe chete chekuchinja raramo yevana veZimbabwe. Chinangwa chedu ndechekuti tichinje raramiro yedu yemuZimbabwe, tirege kurarama takapararira nenyika dzakasiyana siyana tichibatwa mabatirwo asina kunge akanaka. Saka mhuri yeZimbabwe ngatizamei kutsigirana, kubatsirana, kuva nekutaura nezwi rimwe chete. Izvo ndizvo zvatinoshuvira. Please ngatisangova vanhu vanongomirira kushora tisingauyiwo nemazano atinouya nawo patebho. Chedu kungodzikisirana kudzikisira. Ndaona pane gurupu ragadzirwa nababa Mudzingwa, vane chinangwa chekubatsiridza kuna comrade vedu nyoka yemabhunu. Vanova kumachanel ese ndo vamuri kuisa pamuromo muchitsvaga mafollowers pamachannels muchingoti comrade nyoka yemabhunu, comrade nyoka yemabhunu, but help hamuna. Saka please taikumbirawo mhuri yeZimbabwe, tinokumbirisawo zvedu nerudo rwaMwari, ngatiitei chinhu chimwe chete. Zvino tikabayana pachedu tinoenda kupi? Tikatanga kurwa isu pachedu takatarana nemuvengi, muvengi unotosekerera kundopotanga amwe zvake ngome otorara zvake kuti dzii zvake achiziva kuti aiwa handi muri kubayana pachenyu. Unomirira vamwe chete kana vaviri vanenge vasara kauzongopedzisa. Saka please ngatibatanei mhuri yeZimbabwe, ngatibatanei ndokuti tigone kubudirira pahondo yatinayo yakakurisai. Hondo yatinayo ihombesa, inoda kubatana. Ndatenda mhuri yeZimbabwe, ndisingadi kuti nditambise nguva yenyu, muve nenguva yakanaka. Ngatichemei nevanochema, ngatinamatirei comrade vedu nyoka yemabhunu mukati mavari umomo. Obvious tinoziva tese kuti inzvimbo isingafadzi, nokuti izvi vanenge vari kure nemhuri yavo, vari kure nemwe, vane chidokwa dokwa chokunge vachikupakurirai navo vana veZimbabwe. Murisei vanhu vaMwari, murisei. Ndiri kuona kuti kufundraising yedu uko admin anenge ari pabasa, saka haakwanisi kugumira zvigananda zvokutaura tsvina mukati umu. Saka achauya oloka group rekuti ringotaura ER1 admin chete, vanenge vachikwanisa kubatsira wobatsira, because zvigananda zvapinda, zvigananda zvakapuwa mafoni, zvigananda zvinopuwa madhata. Saka zvese chinongoya pakuzodisturba chingungundengu pese pese, but haiwa regai vataura zvavanoda. Admin achauya obva vabvisa, obva loka group. Group rasi rekutaura igrupu rekubatsira, asi rekutaura zvokuti uchichi toda kuti tibatsirane, mari dzibhisiwe, kwete zvezvigananda izvi zvokutaura tsvina zvakapuwa mari kare, zvakadurirwa mari mumatengu izvi. Ndikuzviona zvangu kuti gurupu racho rapinda uyu, rapindwa naPongwe, but achauya admin obva vabudisa vanhu vavo. Zvigananda zvagara zviriko kose kose. Hanzi Mudzingwa unodya mari. Haina ndidye mari yemunhu, ndine basa rakanaka chaizvo. Masinzi ndoshanda muofisi, ndodya zvakanaka, ndorora pakanaka, mhuri yangu inodzidza chikoro chinodhura mazinzo. Saka zvokuti kwa Mudzingwa unodya mari, ndadobatsira zvangu comrade nyoka yemabhunu. Vanhu vari kuda kuti comrade nyoka yemabhunu afire mujere, ndo zvavari kuda. Afire mujere, ashayiwa nomuheupa. Manje se hatingapeti maoko ka, tinotomubatsira, hatingapeti maoko. Vanobatsira hatibatsirei, maakaunti maawona, sendai ipapo. Ndichakuudzai kuti iri kupinda here kana haisi kupinda. Ndichikuudzai, sendai ipapo, musiyene magananda. Anoda kuti comrade vedu vafire mujere, ndo zvavari kuda magananda iwawa. Mamukasei vana veZimbabwe, mamukasei. Hai sitiri bho,
ndofunga nenhau yatakataura nezuro yaya yekuti tichaita mudeme kuti tikwanise kuwana mari yekuti batsire kumbura nyika yemabhunu. Handiti pane zviri kudiwa tichazozvitaurira ikoko kugroup kuti kuri kudiwa chii nechii. Saka tiri kumbogadzirisa group racho then togadzira nemaakaundi acho. Vanenge vaida kubatsira, please, vanenge vachiona kuti havakwanisi kubatsira, hatidi vanhu vanongouya kuzongogara kana kuzoya kuzongotarisa chete. Unotokubudisa mugroup iroro because hatidi vanhu vanoda ngoya kuzongotarisa kuti chii chiri kuitika. Tiri kuda vanhu vanotambanudza maoko avo kugroup iroro. Ndatenda izvezvi hangu tiri busy tichambogadzirisa mauya acho maakaundi acho. Saka ndinotenda kune vachabatsira. Link yacho ndichaisenda muno. Then tinoda vanotambanudza maoko kana vachiona kuti zvinokuremera unogara warega kuuya. Nokuti apa tiri kuda vanhu vanoshanda nemweya wezvokwadi. Zimbabwe, mamuka sei kwese kwamungadaro muri mangwanana ano. Toda kutenda Mwari nechipo choupenyu chaatipa musi wechina Thursday 15 May 2025. Mangwanana ano tichaverenga shoko redu chibva kuna bhuku raLuke chapter 17 kubva pavhesi 11 kusvika pa19. Pane musoro weshoko unoti vanhu 10 vanoporeswa maperembudzi. Ndichaverenga vhesi 11, 12, 13 ndoenda pa15 ndopedzisira ne17. Zvino ari munzira achienda kuJerusaremu, Jesu akafamba achitevedza muganhu waiva pakati peSamaria neGarirea. Paakanga opinda mumusha, varume 10 vaiva nemaperembudzi vakasangana naye, vakamira vari nechekure. Vhesi 13 inoti iyo, uye vakadanidzira nenzwi guru vachiti, Jesu tenzi, tinzwireiwo ngoni. Mumwe wavo akati achiona kuti akanga aponeswa, akadzoka achirumbidza Mwari nenzwi guru. Vhesi 17 inoti, Jesu akati, ko, havasi vose 10 vaporeswa here? Ko, vamwe vapfumbamwe varipiko? Mwari akomborere kuverengwa kweshoko rake mangwanana ano. Nyaya yatiri kutaura pano, yatinoda kutaura nezvayo pano nhasi, inyaya yokutenda kana Mwari achinge akuitira zvinhu zvakanaka mukati muupenyu hwako. Pane zvimwe zvinhu zvatinenge tichikumbira, zvatinenge tichishuwira mukati muupenyu hwedu, kuti dai Mwari andinzwa, dai Mwari andiitira ichi. Asi kana uchinge wazoitirwa chinhu ichocho nenzira yawanga wakatarisira nayo, kana neimwe nzira inogona kunge yaitwa nayo naMwari yawanga usina kutarisira, unofana kuzodzoka futi. Semapfugamira wakamboita uchinamata, unofana kuzodzoka futi, uchidzoka uchiya uchinamata, uchiti Mwari ndinokutendai nezvamandiitira. Pawakwira napo ndopaunofana kudzika napo. Hauti ukakwira mumuti wozoonekwa wakujamba. Ukakwira mumuti, pawakwira napo ndopaunofana kuburuka napo. Tiri kunzwisana here? So mangwanana ano Jesu ari kufamba, ari kuenda kwaari kuenda. Ari kupfuura nepamuganhu waiva pakati peSamaria nerimwe guta rainzi Galili. So anosangana nevarume 10. Varume ava ndofunga munongonzwa vanhu vane kamboka vanoimba kokuti vaSamaria nevaJudha havambofi vakadyidzana. So pane maJudha varipo 9 nemuSamaria mumwe chete. Vanhu ava vane chirwere chavainacho. Chirwere chavainacho, vari kurwara chirwere chemaperembudzi. Imi ndofunga munoziva maperembudzi, ndo inonzi leprosy. Chirwere ichi chirwere chekuti kana ukange uchirwara, hamufani kunge uchigarisana nawamwe vanhu, because chainzi chirwere chinotapurirwana.
ukagumana nemunhu anenge ainacho. Semuno muZimbabwe tine imwe nzvimbo iri kunonzi kwaMutokoko, kunotonzi kuchigona, kana kunzi kumaperembudzi, kana kunzi kumutemwa lepro center. Ndokwaichengeterwa vanhu vakadaro ivavo. Munotoenda muchinovaonera ikoko, havafaniri kunge vachigara vachisangana nevamwe vanhu. So vanhu ava vaichengeterwa kunze kweguta, ndokwavaigara. Saka Jesu aipfuura rimwe zuva achidarika nokuya, varume vaya ndobva vamuona. Saka vamuona vanodeedzera vachiti, tinzwireiwo tsitsi, nokuti vaisatenderwa kugara mukati mevamwe vanhu. So vadaro varume vaya, Jesu anobatikana navo, anobva avaudza kuti, anobva ataura shoko rekuti vapore. Ngavachienda kumaprista avo, nokuti waifanira kuzonochenurwa, waifanira kutozonopiwa sort of like card kana kuti a certificate yekuratidza kuti aiwa haucharwari chirwere ichocho. Saka vari munzira yokuti vaende kweka. Varume vaya, nokuti Jesu ataura word rekuti vapore, varume ava vanopora. Vamwe 9 ava vanopfuurira mberi nerwendo rwavo, vachienda vachida kuti vaende vazonokliwa nemuprista. One akanga ari muSamaria aona kuti maperembudzi chirwere chokuti unoita maronda pese pese, unodimbuka zvigunwe, unoita sei, unogona kudimbuka kana nzevei kana kudii. Ameno chirwere ichocho zvachakaita chaimboriko kudhara, but iye zvino chinenge chakuenda chipera. Saka muSamaria uya aona kuti inini ndinenge Mwari anenge andiitira nyasha, Jesu andiporesa. Anobva adzoka. Jesu adzoka kudaro, ane mubvunzo waanomubvunza kuti manga musiri 10 here? Ko vamwe vako 9 vari kupi? Vamwe vapfumbamwe vari kupi? So Jesu anoudza murume uya akadzoka achiuya kuzopa kutenda kuti aiwa, Mwari akuitire chii? Akuitire zvakanaka. So mangwanani ano, mhuri yeZimbabwe, ndauya pano, nyaya yangu yandakatarisana nayo, munoziva tiri mugeza revolution, munoziva tiri mustruggle yatiri, tine minamato yedu yatanga tichiisa, tine minamato yedu yatanga tichikumbira, tine minamato yedu yatanga tichikumbira mazuva ese, tichikumbira Mwari kuti dai Mwari vatinzwa. Tine vanhu vakasungwa musi wa31 March, vanga vari mukati metorongo. Nezuro takaona musocial media muchitenderera mashoko ekuti vamwe vevanhu ava vasunungurwa. Vanhu ava vanenge vanga vari 95, vari kunziwo vanhu ava 89 vacho vakapiwa mari dzemabheo. Toziva mari dzemabheo idzi utsinye une regimu kuti munochaja $100 kuti pavanhu 89 panonzi pabude $8,900. Vamwe vacho tinoramba tichingotenda tichirumbidza Mwari. Mwari mangwanani ano tauya pamberi penyu kuti tiye tizokutendai nenyasha dzenyu dzamaratidza kuti mariliza vanhu ava havana mhosva yavanga vakapara, asi Mwari toda kutendai nenguva yavakanga vari mujeri, kunyange dzimwe nguva musi mari dzebheo dzisati dzawanikwa, asi toda kutenda kuti finally Mwari mabata mwoyo yevanhu vakapa judgment pamusoro pevanhu ava. Chechipiri, toda kutenda Mwari, Comrade Nyoka yeMabhunu vachiri muusungwa havo, asi toda kutenda Mwari, bhethi ravo panga pasina, chitupa chavo pakanga pasina, asi bhethi ravapo, chitupa chavapo. Comrade Nyoka yeMabhunu vainzi vari kupomerwa mhosva yekunzi vakaba masofa, vakatengesa mastenzi, asi nanhasi vanhu vakaenda kunotaura nyaya idzodzo havasati vabudikira kuti vaone kunzi ndivanaanani. Saka toda kutadzoka pamberi pana Mwari kuti tipe Mwari kuti chipo chokutenda kuti Mwari tinokutendai, manyadzisa Faro, manyadzisa Satani nekuita kwake ikoko. Chechipiri, toda kutenda Mwari, Comrade Nyoka yeMabhunu vane mazita ekunyepa vanga vakapiwa nemadate of birth, mamonth of birth, madate of birth ekunyepa. Hanzi vanonzi Jeremiah Masiwa. Toda kutenda Mwari kuti chitupa chaComrade Nyoka yeMabhunu finally chakakwanisa kusvika kumatare edzimhosva. So Comrade Nyoka yeMabhunu, mhosva dzavanga vari kunenerwa dzimwe dzacho
vakanga vachivanenera vacho kusvika nanhasi can't get them, can't find them. Mwari aripo pakuda kuexposa vanhu, Mwari aripo pakuda kunyadzisa vanhu. So isu tati semhuri yeZimbabwe neshoko ratapiwa mangwanana ano rekuti mumwe wevanhu vakanga aine maperembudzi aona kuti ndanga ndine zvironda, ndanga ndine chii, asi zvironda zvadhisapiya ndiri munzira. Haasati asvika kwaanzi ainde anokliwa. Isu hatisati tasvika, asi tati tidzoke mangwanana ano kuti tiye titi Mwari tauya kuzopfugama pamberi penyu, toda kukutendai. Pane vakanga vakatoronga kuti nyoka yemabhunu musi wa14 ari kuitwa extradite achidzoswa kuno kunyika yeZimbabwe kuti auye azotongwa kumatare edzimhosva. Mwari tozviziva kuti comrade nyoka yemabhunu havasati vasvika. Pane rimwe dheti rapiwa zvekare remusi wa20 Mei. Asi Baba, toda tati musi wa20 Mei usati wasvika, tati regai tidzoke pamberi penyu, tuye tikutendei, tuye tikurumbidzei.